vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: inini ndoda kureurura kuti ndiri kuno kuIreland nemurume wangu, but apart from mama nevamwe sisi vangu vanogara kuSouth Africa kuJoburg ndovega vanozviziva. Vamwe vose vehukama mukoma havatombozvizivi. The reason as to why tisingade kuti vamwe vehukama vazvizive, it is because imimi vanhu vatema munonyanyisa kuroya stereki, plus kana munhu akangonzi ava kumhiri kwemakungwa munenge mava kuda kungoti ndipowo chakati ndipowo chakati, in which munenge musingatombozvizivi kuti munhu anenge atoriwo nemasacrifices aanenge akaita kuti ange achizoya kuno kukumhiri kwemakungwa. Handisi munhu ane mwoyo wakashata ini, but it is just that ndakangozviudza kuti zviri nani kuti tinge tichingorarama private life. Ndakadelita mafone numbers evanhu vakawanda mukoma nevamwe vakandibetsera muupenyu, vamwe vandainge ndichiwirirana navo, simply because handidi vanhu kuti vange vachiramba vachingonditeverera. Even kuFacebook I think ndangosarwa maybe nemafriends mashoma shoma, havatombosviki kana 50 mafriends angu, ende kazhinji ndinoti kana ndikaposta the only person anokwanisa kuvhiewa maphotos angu it is either murume wangu kana kuti sisi nevamwewo vashomanana, ende ndinongovhura mapictures ewawo aya ekuti ndinenge ndatorwa ndiri panzvimbo pekuti munhu haambozvioni kuti ndiri kunoku kuIreland. So inini ndakauya kunoku about 2.5 years ago, then murume wangu kwava kuzotevera about a year ago. Kunyange ipapo patainge tichiri kuSouth Africa, tichiri kugara kuCape Town uko tichidzifambira nyaya dzacho mukoma, takanyatsokuzviwanira mukoto wedu wekuti mushure mekunge taita maCOS certificate ndokubva tawana munhu ainge achiti iye anokwanisa kutitengesera iro COS racho. Tainge tichitoda mari yakawanda mukoma, because ipapo dai kwanga kuri kunzi takafamba tichingozvishambadza kuti ndo mukana watawana, zvimwe kuda tingadai tisina kuzokwanisa kuzoya kuno. It is just my advice, kunzo uko kune vamwe vanhu vari kutambura. Why? Because vakazviroya vega, zviya zvekuti munhu anenge ava nemukana wava kutanga kubudirira, wobva wafamba uchiudza vanhu kuti inini ndoda kuita chakati kana kuti ndatenga chakati, ende unofanira kutoti unge uchitozviziva kutoti munhu mutema as long as ari weganda dema anenge atori nekahutsinye mukati, anokwanisa kuita sekunge anenge achida kubatsirana newe, but iye anenge atoripo pakutokuparadza asingadi kuti iwewo unge uchisimukira. So vanhu vazhinji vanozviroya vega. Vanhu vaya vanonzi vaifanira kunge vakabudirira but vozokumisidzira vava varombo, vava kutambudzika. It is because of that. Saka advice yangu, I might sound as if I am someone who is very cruel, but kunzo uko kutori nevamwe vanhu vari cruel more than that. Ngoma nashe inini nemurume wangu we only learned it once. Apo murume wangu paakaenda kuZim kwava kunotora license, paakadzoka mukoma nashe, saka akabva achizowana basa pane imwewo kambani. Ainge asati ava kutonyadzokugona kudriva rori, aitoita zvaizvo kudriva achitobvunza mumagroup kuti motikari yandiri kufamba nayo yakadai so, saka ndoita sei. Saka kune kwaainge achifanira kuti ainge achienda kunotora fertilizer, zvino ainge asati ava kunyatsogona kurivhesa mukoma. Then vamwe vehukama, vamwe banguruso ndo kunya kutotsvaka mafone numbers emuIndia uyo waainge achishandira, kwava kumufonera kuti munhu wako ari kutambudzika nerivhesi, kana kuri kunzi akazouraya vanhu nemotikari yako isusu usazotitsvaka. Mukoma nashe inini ndaiwanzo kumuudza murume wangu kuti usafarira stereki kungoposta mapictures emotikari yauri kufamba nayo pamastatus, because hauzivi kuti anokufarira ndiani, anokuvenga zvekare ndiani. Pankuru ava mukoma nashe munoziva kuti manumbers iwawo vakazomawana sei. Vakangotora zita rekambani, kwava kuenda paGoogle, kwava kuzowana mafone numbers, kwava kufona manje vachitoita sekunge umwe munhu ainge
atori worried about the safety yemotikari yemurungu uyo ainge achishandirwa nemurume wangu. That is how evil and cruel people are. Ipapa murume wangu paakazodzokera kuyard ndokubva azomiswa basa, but muindia uyauya haana kuda kumubudira pachena kuti ndakudzinga nekuda kwekuti ndafonerwa namukoma wako, ndobva atongonzi chimboenda kumba ndichazokufonera rori ruda umbogadzirwa. Mukomanashi kutoti murungu achafona, muindia uya angafona. Nekufamba kwenguva mukomanashi murume wangu akazongowanawo basa, saka iye nadriver wemuindia uyauya vaienda vachinolodha panzvimbo imwe chete mukuzonotaura. Uyu ndopaakazoti ndiwo waimbofamba nemotikari yemurungu wangu kaiwewe, ndakanzwa achitaura nezvako achiti zveshuwa ainge achida kuti iwe unge uchimushandira because you seemed like someone who is very honest, but ainge asina choice mushure mekunge afonerwa nebrother yako ichimuudza kuti iwewe motikari hautoigoni, unotofamba uchitoita zvekutobvunza mumagroup kuti zvino motikari iri kudai ndoita sei, kana reverse hautoigoni. Saka akabva aona kuti it was too much of a risk, kwava kukumisa basa, but ainge asingadi kukubudira pachena kuti ava kukudzinga basa. Mukomanashi pandakafonerwa nemurume wangu achindiudza nyaya iyoyo, ndopatakabva tachizodzidza a big lesson kuti usafa wakavimba nemunhu anonzi munhu mutema. So it is my own advice kwamuri mukomanashi nemhuri yose yeZimbabwe kuti kana uchiita zvaunoita usamboudza kana ani zvake, ita zvinhu zvako wakanyarara. Even nyaya idzi dzekungoti padiki padiki unoisa zvinhu zvaunenge wakatenga pamastatus, upenyu hwauri kurarama pamastatus, vanenge vachitouya vachitokomenta kuti nice, but vanenge vachitorwadziwa. So ndiyo confession yangu mukoma. Veukama vanotongofungidzira kuti tiri kutongokwangwaya tiri hedu paCape Town, vakatongoti pari kudiwa mari dzakati mumafamily group, iso tinototanga kutochema-chema, then sisi vaya avo vari kuJoburg ndo vatinokwanisa kuzongotumidzirawo kamari kashomanana, then ivo vobva vazongoita sekunge vatibatsira zvavo. But mukomanashi tiri kunoku tiri kushanda bho, ende kubva zvatakatanga kurarama a secret life, zviya zvekunzi unosangana nemabad luck mulife, hatina kana kuzombosangana nemabad luck. This is my story. Amenowo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii pamusoro penyaya yangu. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi kana uchiita zvaunoita just make sure kuti hauna waunoudza, nekuti hanzi isusu sevanhu vatema hatidi kuona ende hatifariri kuona umwe munhu achiita sekunge abudirira. We will try by all means kuti munhu iyeye tinge tichizomuwisira pasi. Wakambosanganawo here nemachallenges akadaro? Ende kana kuri kunzi wakambosangana nemachallenges akadaro, you can come to my inbox and then you tell me your own side of the story. Hei zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndinogarawo muno muSouth Africa. Ndinoziva chivanhu chedu hachibvumiri, asi ndinonzwa ndichida vanhurume. Zvino ndichiuya panapa mukomanashi, ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here ndanga ndiine umwe uyo wandanga ndiri kudanana naye muSouth African, saka iye anga achiti anoda kundiroora even though ndiine mhuri yangu. Kuno nditori nemukadzi wangu nemwana avo vandigere navo, but kuZimbabwe tine vamwe vana vedu vaviri. Mwana uyu mukomanashi chisingazivikanwi nemudzimai wangu ndechekuti iniwo kuti ndige ndichizokwanisa kuafoda kuti ange achienda kuprivate school, it is because mukomanashi ndinotobhadharirwa mari yacho yeschool fees yemwana wangu neboyfriend yangu uyu. Ende munhu uyayo wekuti ari very jealous of me. Foni yangu dzimwe nguva anotombonditorera, ndobva ndatoudza mudzimai wangu kuti ndakanganwa foni kubasa. Akanditorera foni anenge achida kuona kuti handina here mamwe maboyfriends, ende dzimwe nguva anokwanisa kutondifonera obva atoti nhasi hausi kuenda kumba kwako, chitoudza mukadzi wako kuti uri kufanira kuti unge uchienda
out nebasa, ende mudzimai iye haana kana zvaanombofungira kuti ndo zviri kuitika. Mari ndinotopiwawo boyfriend allowance mwedzi woga woga, ndo dzimwe mari idzo dzandinozoshandisa kubhadhara marenti nekuzotumidzirawo amai kumusha, zvekuti by the time iniwo pandinozopiwa mari yangu yesalary ndinenge ndatokavha mabills ose. Ndokusaka tiri kukwanisa kuita progress, kuvaka takavaka, tikacheresa borehole kumba, uye zvekare tikaisa masolar panels. Tainge titori netarisiro yekuti maybe kuna ana May uko tofanira kutoti tinge tichizodhonzesa magetsi pamba, in which imba yedu ndo inotonzi imba yakanaka muraini, but pane vamwe havo vakazodhonzesa magetsi. Isusu maybe ndisu tichazova vanhu vechinumber 3 kuzoisisawo magetsi mukomanashi. Saka ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nai zvinhu zvandiri kuita izvi zvakashata here? Ndakangozvarwa ndakadai somukomanashi, ndaitoti paya kana kuri kunzi ndinenge ndiri ndega pamba, ndaitoba mapenti ehanzvadzi dzangu ndobva ndatoswera ndakatomapfeka. And even though ndaingotamba nevakomana, but ndainzwa kutongodawo vanhurume kuzonosvika ndichizouyawo kunoku kuSouth Africa, just hiding that fact. But now that I am here, mushure mekunge ndazopfimbwa naye murume uyu, ndakabva ndachizobvuma because akatiita zvekutondimanikidzira, kundiisa mukona, akati ndinozviziva kuti ndo zvauri, saka why are you trying to deny it? When you post my story, please tell me, I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndinotopiwawo boyfriend allowance, apa anotoita achitondinzwira godo yama1. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndiri murume, uye zvekare ndinoda kureururawo kuti baba vangu ivo muroyi. So baba vangu mukomanashi, pane umwe musi apo pandakatombovaona vasitomborina kana kupfeka. Musi wacho iwoyo ndainge ndichitonzwa mudumbu, ndainge ndichiri kumagrade 7, saka ndakabva ndabuda panze ndokubva ndachizovaona baba. Hii mukomanashi, baba vangu vainge vasina kupfeka, uye zvekare vainge vaine zihari ravainge vakabata. So ndakati ndiri busy kuzvibetsera paya, ndo pandakabva ndachizoona imwe nyoka. Nyoka iyi yainge yakareba kwazvo, yaita sekunge mhungu, but yainge yakareba, ikabva yatanga kutaura navo, asi zvavainge vachitaura ndainge ndisingakwanisi kuzvinzwa, vaita sekunge vanozevezerana nayo. Nyoka iyi mukoma yakabva yachizomera mapapiro, ivo ndokubva vazotanga kubhururukawo, iyo ichivatevera iri kumashure, ndokubva vatonyangarika. Mangwana acho makuseni seni mukomanashi, baba vakabva vazondidaidza, vainge vachitokanga maputi, ndokubva vanditi, tora maputi awa, zvose izvo zvawakaona nezuro usambofa wakaudza kana ani zvake. Mukomanashi, kubva ipapo baba vangu vainge vava kungoti makuseni oga oga, vobva vandibvunza kuti nezuro une zvawakarota here kana kuti zvawakaona. Saka nekusazivawo kuti baba vangu vainge vava kutovhara chipo chiri pandiri, because nekuzokurawo ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndini ndainge nditori nechipo kudarika vamwe vana vose vemudzinza. Saka baba vangu vakabva vachizochivhara chipo chiya nekuti ivo vanoroya. Saka makuseni oga oga vaindibvunza, kana ndikavaudza kuti ndine hope dzandakarota, uye zvekare ndakakuonai muchidai so kuhope kwangu, vaibva vazondipa maheu awa mukoma. Ndaiti kana ndapedza kunwa ndikazotarisa mujage muya, ndaiona muine zvinyama zvinenge zvasaririra zvakazangana nemasadza acho iwawo. Mukomanashi, ndaiti kana ndikavabvunza vobva vanditi anyarara, vobva vatora zijagi riya, vobva vatanga kukambura vachidya mazisadza aya anenge asaririra, uye zvekare nemazinyama acho. So mukomanashi, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare
ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Iniwo ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundirombesa. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. I am happily married uye zvekare ndine mwana wangu 1. I am willing to sacrifice either my mother, my husband, kana kuti mwana wangu, kana kuri kunzi variko zvechokwadi. I just want to prove kuti ndezvechokwadi, even though ndiine zvimwe zvandakambosangana nazvo. Kana variko vanorombesa, kana kuti kana kuine vanhu vanoziva n'anga dzinokwanisa kundirombesa, they can give you my phone numbers mukoma, then mobva mazondipa manumbers acho. Handina kuuya panapa for counseling or to argue with you, brother Nash. Inini ndangoti ndiri kuda n'anga dzinondirombesa chete. Kubva ndichiri mwana mudiki, I used to tell myself kuti kana ndakura ndinoda kuzoitawo divisi, ndinenge ndichida kuzoshandisawo vanhu paya kana vanhu vakarara, ndobva ndavatora vobva vauya vobva vatanga kushanda mumunda mababa vangu. Uye zvekare ndainge ndichikozviudza kuti kana ndakura ndinoda kuzoita masimba, I want to be powerful, kutokwanisa kutotaura even nemadhimoni usiku tichitowirirana tichitoita nyaya, not kutya madhimoni but to be friendly with them, more like satanism yaya yekuti madhimoni anouya kwauri motogara pasi mototanga kutokurukura uye zvekare nekuzoitawo mari. But satanism manje handiifariri, ndanga ndichingoda like kungoromba so that ndinge ndichiita mari. Saka kana variko vanokwanisa kungondipa mafone numbers avo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ini hangu kunyange mukandituka handitori nini manje, kunyange mukandituka sei handitomborina hangu basa nazvo enda ndikendenge. Ndauya pano kuzongotsvaka help iyo chete. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa.